Salif, Murise. Atisema levels. Tauriza. Ndasvika kambani yacho yanzi enda kubhiti. Ndasvika pabhiti. Another ntombi kunoenda tanzi enda kubhiti. Ndopona anoda kuti ndo kubhiti yazviti. Saka ndazosvika pakapa pana mushanda pakatosara madhaka nevanhu ndikati ndakanditisa. Ndikatoona ndikazototisa ndo kubhiti ndakuzobirwa kuti mari. Ndane bhegi rangu. Tauriza Gweja. Alright. Wona Gweja iwe uzati mu lockdown and lockdown yakanzi is over. Yakapera Saturday. Lockdown isapera yanzi 30 days. Wakazona kupi zvotaura? Zvakataurwa pa news. Lockdown ichitageta mabhawa vanobika ni tumakandini but zvichapera Saturday. One musi wa 8 January. Information yo yakabuda pa ZTV. Asi unoona ZTV yako wega? Ndona aiwa zviti. Ndingaona ZTV yangu ndega zviti. Kuzotaura zvinambobvira zvataurwa. You do have evidence kuti lockdown is continue. Kaka, zvakataurwa mapepa akaunzi 30 days. Kuti lockdown is continue. Unoverenga newspaper here? Unoverenga can proof kuti lockdown is continue. Nezviri ngoitika enda tonazo unoti unopinda tonazi. Tonazi unongopinda. Haupinde tonazi kuma. Usina tsamba upinde. It's obvious ka usina business ka usimtaona mudingona unongo achingombeya usina ati. Ndozondoza kuti kune lockdown ka because kana zviro kune lockdown mutano it's a Harare metropolitan area yekuti inokosheswa nehurumende. Saka ungopinde mutauni usina ati. Kana ukangosangana nepurisa kufunza kuti kuenda kunongotora kuti kwako. Uno mask yako. Saka yo unopinde here. Yo tonazi unopinde. Izvezvo ndotopinda chirudzi chimwe yazontaura kuti ndokura lift kapana semazoro uvoita sei ndopinda kuenda kwakandoda kuenda kompurisa akubvunza tsamba ndazi tomutaurira kakwandoda kuenda unomudii kana kanzi ndokuenda kana kuti ZANU-PF headquarters ndokutora ndokuri kuenda ZANU-PF headquarters kasi ZANU-PF nonyanya ida stereki aiwa ndokungokutaura for example seyabva nanga ZANU-PF aiwa ndokutaura nzvimbo yekuti nina usually board kana ndii kana chienda kuheadquarters unenge uchinoendei basa rako nderei ndiri member of central committee munhu ada kuita MP kana kuti achagadzwa MP saka usually visit there kuitira kuti ndiite ndirambe ndakasimbiswa kuitira kuti vazive kuti zvifra member ichiri kuda basa rayo kana kuti udatwa MP wekupi wekunoku kuzasi kweRSO. Saka unobudirire unobudirire noti takatoapply kuti Harare ministry because ministry so far hapana chatakumira ndechekuti tikuise pagovernment gazette kana takuisa pagovernment gazette zvakuratidza kuti wakuita sei changosara ndechekuti tikushinze kuti ubva wangoita chiicho wakatachanda pabenzi taurisa wanzepo chi Mercedes Benz compressor nechi ni Ford Ranger koimba ye white imba upiwe futi imba ndipaka because ndikugara kutown ndikugara kutown wapi ndosaka uchigara oneka tumabhegi twako kuti netumapeni tumabhuku something like that unongochita basa rako nderei unongochinyora chi nezvinhu ndinongonyora something that is important zvakafanana what factors traffic and safety council kusimbisa chokwadi chekuti lockdown is deemed is off what inonzi yakatopera because mupurisa haana marights ekuti ataure kuti tiri palockdown saka lockdown kana ichinge iri off sinotaura kwaita yakupera Saturday vanhu they are free to do what they do kwete kuti nyeba kuti ndikuenda kutown ndinoenda kwaifiri ukazoenda kutown uchienda kwaifiri ukazosangana nezvinongowana ikoko vanhu kwaifiri vanonge vakudakuziva kuti sei vazofamba sei vanhu mazuva nekuda kwemafoni vanhu vanongofonerana madhiri anonge echiwiti anotsva zvakadaro but inoti kuti madhiri is the backbone of government business or business is saka iwe uri concerned nenyaya dzegovernment stereki handiti nekuti togara muZimbabwe but zviri kukubenefita iwe I'm free as you can see
I don't have problems with the criminals. Aubiro. I don't have problems with criminals. I don't believe in the phone in Mbare, but I don't have problems. Samba menyu kanto mune criminals. No. Eh. Yes. Eh? So chimoludza kuti criminals acho because you gonna Parkerson. He's one of my main suspects. Oh no, one of your main suspects. Because in Zimbabwe, but in Zimbabwe, on my phone now, you need to steal something from others. Oh. As far as you can do, man, you trust the woman. How Bulgaria, I got 2 million with but you know Gweja, and you know Gweja. You know that you know Bushka for free. Was the economic line. The name of line, but economic Bushka for free. No did blow. The economic you're gonna shake up my life, which is your yeah. But you Gweja, and you. Yeah, I'm a Santa Pezza. And Santa Pezza. We don't want owner and Santa Pezza. Gweja. That's grafting. Yeah, I also top out of the you also top I was not a pizza. I said a pizza. Was in I have to determine my reason. And this was a party. I said a pizza was a true Itapanaba. I have to find out continue. Nachiti yo umbako nyantu nemakia kwere une room yako nemakia yeah wozi mumangwa wacho makrux kuti nini ndikada kuti ndikutaurira chokwadi chese chebambede bino nditenda ani maproblem ekubira ndokubira se ndotambira mbako nyinyi yeah unongona ngochovera munhu kuti ndokupa dhora ndibire chakati ndibira ndaenda kana unotamba nezimwe chamwana dzangu dzechinari ndobva ndabira inini manje unogona kuzvitaka because munhu anongodoma munhu wese kwauri ndoda mari kwauri ndoziva kuti mune muenzi akabva kucanada but iwewe unogona ngoda mari kwauri iwe zvinoramba indoziva kuti unogara unongosina nasendiwo saka handishayi mari burisa tone mari yaunayo izvezvi handona hauna kana gauro izvi hauna keshi yakazara chii yakazara mari yano mapepa wakwenda kupi futi kumeeting mune meeting yenguva uya mudhuze garo auya mudhuze izvezvi